want you to waste my time as well. You are not a driver. Because I cannot tell you to not driver say. Rafa no kuvunza examiner uti. Aiwa no. Meti ndo calculate say. But akandudza kuti ari kudriver Freightliner ku Pretoria achidzidzira Freightliner ndiani? Akati ari kuenda kunodzidza Freightliner ku Pretoria ndiani? Ndiwe kana nditika. Saka po inodzidza wakaidriver here. Ndakadriver. Saka kana wakadriver, why are you asking me? No, I'm asking you a question. Why uchindibvunza kana iwe wakadriver Freightliner ku Pretoria unondibvunzire kuti Freightliner driver sei? Yeah, I'm not here to be asked the question. I'm here to see you driving. I'm here to see you doing your job. Not here to be to be interviewed. You are now interviewing me. Ndinofana kunge ndikuinterviewa iwewe. Kodwa ndini undibvunza kuti lori driver sei? Saka ndakuunzire kuno. It's of no use. I'm recording this video so that your brother Stan can see. Yeah, I don't. Yeah, because ndiwo ainetsa nemakozi ndoda kudriver ndoda kuita say I was not sleeping muchinetsa komana inini. So this is the time manje. So what I don't like to be asked my questions are thousands. I don't want to hear those questions. Don't ask me. Because ipo unongo chidriver you be driving, it's like ndiwo wega uri muroad unotanga kuzondibvunza kuti ndoita sei kana ukahaka mota yevanhu woti ndoita sei. Aiwa unoziva ndachide kuziya kuti unoziva kuti chii. Aiwa izvozvo handikuudze. Alright, you own a license here. Which code do you have? A South African code 14, right? Right. Saka iwopo wakambono driver kwese kwanga uchindudza all along kuti wai driver. Waisvika uchibvunza vanhu vaikuinterviewa here kuti ndo driver sei. Aiwa, but inini I don't need to tell you kuti ndo driver sei. Why I'm saying so? Wakandiudza iwo kuti uri driver Freightliner ku Pretoria. Nhasi uri kutadza driver Freightliner. Saka ndokuudzirei. But I want to do that. Driver Freightliner iwewe. I was going to show you how do you engage my gears. Aiwa iwo wakati chiwe wakati brother yako ndo driver Kate iri agoza niti. Saka synchronization kana transmission iri pamota idzika. Dzakafanana chasiyana kuti Detroit ISX here kana kuti iket. Ma engine matatu iwayo. Don't worry, no problem. But the setup iri apa ichi i1. Saka iwo kana wakadriver Kate ka. Don't ask me with the automatic iri kupi, manual iri kupi, zviri kuita sei. That one I don't want to hear. Alright, I'm gonna change.